Sekuona kwangu, mhuri yeZimbabwe, aiwa, ndinoti kuindependence kwaifaya nokuda kwekuti vanhu vakamboona mukana wekumbovhura hombe nekuratidza matrue colors avo. Nokuti chimbopinda mune zvakaitika, toona kuti aiwa, Minister Hwende vanoonekwa vana Monica Mutsvangwa. Picture ravo ratendera ranetsa sezvamuri kuona muvhidhiyo. Aiwa, picture iri riri kunetsa vanhu, vakati bho here, chii chaiitika apa? Aiwa, asati apoendera mberi nenhau zvadziri kutaura kana mashoko atogwa nevanhu, ndokuti bva wasubscribe, like, woturn on the bell icon. Saka moziva kuti panapa tinokupakurira zvese pasina kana kunyara zvapo ani nani zvake. Panapa zvamuziva kuti Minister Hwende vanova MP anomirira Triple C, vari kuWadzana East, asi vanoonekwa vana Monica Mutsvangwa. Monica Mutsvangwa anova weZANU PF, anova mukadzi waChris Mutsvangwa. Zvaita kuti vanhu vatore zvavanoda, vakati aiwa, kasi Monica Mutsvangwa haachasositi nevanhu veZANU PF nekuda kwezvavakaitiwa, aiwa, nana ED Mnangagwa nepariamendi yavo, kana kuti iye Chris Mutsvangwa atorerwa mukadzi wake. Aiwa, muri Zimbabwe, sezvamuri kuona mupicture iri, apicture rinoreva zvakawanda nekuti stanzi yanga wakarova inoratidza kuti aiwa, vanhu ava varatidza vanhu vari kutoenjoya, vanhu vane kunakidzana kwavari kuita. Chimbotiudzai imi mafungiro enyu, sekuziva kwamunoita vanhu ava nezvamuri kuona papicture, kuti munokomendawo kuti kudii pamusoro pepicture iyi. Chimbotiudzai mafungiro enyu ine comment section medu, mutize mafungiro enyu avo. Musangano subscribe, like, chinoturn on the bell icon. Tinombotsvana maupdates anokupa pano paZivi News Live.